kubhadharwa kugara isona ba 10 cents 10 cents kuripwa ndakatozobawa nekambani inobhadhara pakundipa ofisi yepamusoro kumafura mhepo ya pandikuna nhongonya dzevarungu pakundipa nemba pabasa ine mubhedha kuti ndirare panguva dzebasa kana ndoda kuvata pakundipa nomukadzi wechirungu ndikazoti kwete ndoda mukadzi wechimunhu kanyika zoti ndobera munhu mutema especially muZimbabwe ya ofisi nesisizvi ma-air conditions left right center nebriefcase yamagetsi laptop yandongubaya ndichitenderera ndigere pachiya inotenderera ya yes auna zvononga mbode kutonhora ndovhura mhepo yandoda inobroila yes mhepo inobroila kana kukapisa ndovhura mhepo yakafriza inoomesa musoro kunge dhara ndopaunonzo munhu achitokutaura zvaanoda kunzomzara kungubaya bhera utona vasikana vakomana vemunhu vachimanyana nendiro dzemapuronzi nemwise yengwena ndodya zvese anazvonita ndodya zvese ndakatovaudza kuti no varume ndige kungundudzira mari pamunoda munondoroisa vhiki nevhiki ndodawo mari pamwedzi yes and you have to consult me first before mangupa mazingirisa munodira that's it hauna zvongambodita hauna zvongambodita ndopundu pakati pekudya zvako shanzwa rimwe roti 00263 uya kuno kuZimbabwe uda kufika ikoko here uda kuya kofini uiko kuZimbabwe unongobigwa uri kofini ukaburi kuUK unongo uri kofini kuri kuAmerica uri kofini uri kuMozambique Malawi kofini chokuzhupa chiko varege vatonge nyika varege vakadera apo mana chichokuzhupa chichokunetsa MDC ZANU-PF yatinetsa kudini what abayiwa ngabude